futi taburu dotsiana nini as big boss ranks to the fullest yatanga futi mashingo iye pamabhiti yatanga futi terera chindandi chayabika boss rank yatanga futi mashingo iye mageto youths pati yatanga futi iri kurova mangoma ndiri kuti yatanga futi ukanyatoterera unonakira mangoma anotapirira yatanga futi oskuda so michelakeni bosi renks mangoma tiri kubikaya atova nemarenks atova nenyembe ane 5 mastava kuti saluta saka yatanga futi terera mangoma kunakayo ndiri kuti yatanga futi usadhipe oskuda yatanga futi tarira mangoma anonakayo iwe yatanga futi terera chindandi chayabika boss rank yatanga futi mashingo iye mageto youths pati yatanga futi iri kurova mangoma ndiri kuti yatanga futi ukanyatoterera unonakira mangoma anotapirira yatanga futi oskuda so michelakeni haisi gokwe haisi dotito hausi mutare asi mashingo aya efuti echeriko to mashingo anodonhedza ane mhiko mashingo anodiwa nanaiko mashingo ezimbabwe ipapo unotemwa nemabwe ndiri kuti yatanga futi mashingo iye chistosadhipe yatanga futi kare vaitisaiza kurielaiza tapinda yatanga futi terorunakirwa boss rex ndiri kuti yatanga futi oskuda boss rex mangoma tiri kubikaya atova nemarenks atova nenyembe ane 5 mastava kuti saluta saka yatanga futi terera mangoma kunakayo ndiri kuti yatanga futi usadhipe oskuda yatanga futi tarira mangoma anonakayo iwe yatanga futi terera chindandi chayabika boss rank yatanga futi mashingo iye mageto youths pati yatanga futi iri kurova mangoma ndiri kuti yatanga futi ukanyatoterera unonakira mangoma anotapirira yatanga futi oskuda so michelakeni haisi gokwe haisi dotito hausi mutare asi mashingo aya efuti echeriko to mashingo anodonhedza ane mhiko mashingo anodiwa nanaiko mashingo ezimbabwe ipapo unotemwa nemabwe ndiri kuti yatanga futi iye yatanga futi anonaka yatanga futi